That's great. That's great. Now you set everything, okay? He's in for a big surprise. All you have to do is keep your eyes on him as soon as he walks into the building, okay? Okay, boss. Right. Hey, suppose you guys okay tapanika journalist pape. Okay, boss. Sangoti okay, boss. Zandri kutaura kuzvinzwa here. Yeah, ndokuzvinzwa boss. Good. Because ukandirasisa. Cut that head of yours off. Boss, anibogurasisa. Hey, kangodirasisa chete. Hama dzako dzese ndinodziya madzitogara ini. Hello. Zvakutonyanya kurwadza. Shinga zvinopora nditi. Ndozvinoita mimba. Nyaya dzenyu idzi dzamakambenge mwada kubvisa idzi. Iya. Nenge zvakuti mazimishonga aya nemwana zvichitanga manje kupiringishana mudumbu imomo haikona. Asi haunoita hako zvakanaka. Unoita musha nditi. Shinga ndokuti mimba. Ndokuti mai. Ndingangochenda ngumba. Kumba unonoiti? Unogara pano panopota pachirova zuva nditi? Chingorova nezuva. Ukashaya zuva chete unozvara mwana nemateya akadai so kuti kana kubereka aberekeke. Ugomudi. Unyasorova nezuva pano unofana kurova nezuva every day. Anditi? Unoita mushi. Asana iwe buru. Mama. Maya zvamutaseko. Maida kuti zvidiko. Ndipiko nai mama. Izvozvika izvi zvekuita mimba muchivana adiki muri pachikoro izvi. Maida kuti zvimboita zviye zvizvo. Mama. Zvakazongoitikawo. Muromo sakamboda kunzwa zvangu iwowo. Handidi zvangu kana kutombozvinzwa. Chii chinonzi chakamboitikawo? Mama akasvikirwa? Muri masvikiro? Muchiregera zvichiitika kuti kana zvaitika mozodii? Chionai manje. Sazofunga ndikukutuka. Handisi kukutuka nditi. Ndoda kungoziva kutongobvunzawo samai. Uzondifambisa mbiri munai kuti amai vamunyaradza vandidi vakazonditi. Handisi kuti kukutuka nditi. Tongobvunzawo zvangu kuti wakomana. Shwa munhu ngade munyaradzi. Ane chii? Ane chii munyaradzi kuti kana tsangamidzi chaiyo. Tenga tsangamidzi chaiyo inova agone. Idzo hembe idzodzo dzaunoona akapfeka dzedzi ndedzokundiwa neshamwari. Futika. Ipopo kana utofunga zvangu kuti dai waenda kuna tete vako. Unotaura natete vako, umboenda ikoko, unogara ikoko. Handiti? Unonyasa watsanangurira kuti hakuna chiriko. I00 kana chibodzwa 1 hakuna. Zvinhu hazvina kana tombomira mushi. Handiti? Manje tete wangu. Havangambowirirani nazvo izvozvo. Unenge wakutotaura nawo kuti umbomira izvozvo zvokuomesa musoro. Uchitongoita zviripo kutotamba iri kurira handiti? Kutonyatsotaura nawo kutonyatsowanyengetedza. Zvinombomira misha kuno. Handitya? Tinoita hangu mushi mama. Zvinoita tinogara pano kwateteka hakuite togara hangu pano. Kupa tinogara hedu. Unogara hako.
Hey, what's this nonsense, eh? I said no cucumbers, man. I'm so sorry, sir. I'm so sorry. I'm not going to change it. I'm sorry. You should thank me for this one. Ah, okay. I'm listening. Well, since you saved me from those vultures, what's his name? Karikoga and Alice. I was thinking I should repay you for your generosity. I don't see any money here. I was talking about money. Huh? I have got news for you. News that can make you the greatest news hunter in this country. Sounds interesting. Go to Moto Hotel. There is a big surprise for you. Are you not going to tell me? Well, if I told you, it wouldn't be a surprise, would it? All right, thanks. It's fine. It's alright. What's wrong with you? It's fine. It's fine. You go have a nice time. Okay. It's okay. It's fine. I'm fine. Hey, what's going on? Mr. Kalfok, Yes. what do you have to say? Yes, I'm all right, fine. all right. Thank you very much, Mr. I'm Kalfok. fine, I'm fine. Wow, this is interesting, eh? I'm fine. This is going to be Yes, interesting. yes. I'm fine. One more last picture, please. I'm fine. Another picture. Can you smile? Yes. Tsenga. Kurumidzi. Zvakaoma izvi. Iwe kuoma kwekuita seko. Vamwe vari kuzvishaya kudya zvakadaro handanguva yekuswera kunyengerera kutidzwa. Urikuona imvura yanayeka iyi ndinodyara nzungu dzangu. Handingaswerera iwewe kunge mwana mudiki. Idya toni. Nda kusiya wapedzeri wamwa mvura. Usatenga zvikuruma hazvisi kuruma izvi. Tsenga. Ah, tisambire kana. Sambireko momsi. Munya. Igrosari watenga nei? Waruzwana kupisi? Jembere. Ani muzono muchiti madhira abadhari aya kamadhira asikabadhara. Madhiri rudzii? Ha? Iweweka. Madhiri wabva watoita mari kubva watenga zvese izvi. Iweweka.
Amen. Watitambire mofu. Amen. Maswera sei? Maswera hangu, minoti maswera sei. Oh. Akunzwa sei manje? Ndakunzwa hangu zviri nani. Kasi kutonova kani. Sinoda. Ko ndaona ruoko ruchishika. Aiwa, ndangodzwanywa nezvimwe zvimasimbi uko kwanga ndichirova graft. Iwo wanga wadyirewo? Akadya hangu mazai pakaoma. Ndakunzira ma fresh chips ari mungato. Sure.